Kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Tichikupa latest updates enhau dziri kupisa dziri kuitika munyika inoyo, nyika yedu yeZimbabwe. Saka kana unge uchangosvika tokurudzira kuti ulike video kana uchangotenga kuriona. Kana uri munyowani kuona updates edu paZim News Live, ndinokukurudzira kuti utange wasubscribe then ubva walike kuti urambe uchipiwa updates edu atinokupai pano paZim News Live. Sezvamunogara uziva kuti panapa ndo pachannel pamunowana nhau dzemandorokwati, nhau latest news dzinenge dzichangoitika. Saka ndinokukurudzirai kuti muite izvi zvese, kulike pamwechete nekusubscribe. Pakaipa mhuri yeZimbabwe pane nyaya iri kutikatyamadza, nyaya iri kupisa iri kuenderana nebato riri kutonga nyika ino, nyika yedu yeZimbabwe, bato reZANU-PF. Pakashata mhuri yeZimbabwe zvekuti kunyange une chinhu chanenge kuda kutoita munyika unotoshamisika kana kutotya kutoti ndochiita here, unotanga watombofunga kaviri katatu. Pakaipa. Saka nyaya yakamira kudai so. Pane picture rapostewa paTwitter handle ye-CCC. Nyaya vachikomplaina vachiti, the police Zimbabwe beat members of youth task force for showing solidarity with our illegally recorded MPs at higher court. One of the task force members, Tinashe Amauswa, and 5 others, including a girl, were badly injured. They were released after paying a fine. This continued brutal behavior proves beyond doubt the illegitimacy of Mr. Mnangagwa's government. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Tikuona munhu ari kuuya achikomplaina panapa kuti bato redu, bato riri kutonga, bato reZANU-PF vari kubata macitizens vanenge vari opposition party, vachibata vanhu vachirohwa. Muchiona mupicture iri rataposta iri, tikuona munhu ari kuratidza kuti akarohwa kwazvo. Zvinotosiririsa zvokuti ukatombofunga kuti angachirohwa nei, unotomboshaya kuti chii charohwa apa, vanoti skin, ganda rinotochinja, unotoshaya kuti ganda rinoita ganda remunhu akaita sei chaizvo. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Saka tinoda kuti timbonzwa mafungiro enyu kuti munoti kudii naro picture iri, munoti kudii nenyaya iyi. Pakashata. Zvaremera macitizens izvi, pakashata mhuri yeZimbabwe. Saka chimbotiudzai kufunga kwenyu kupfurikidza nekukomenda, tinzwe kuti mimi munoti kudii pamwechete nenyaya iyi. Saka tinokuyeuchidzai zvekare kuti mulike, musubscribe kana musati masubscribe, mushare kuti murambe muchiwana maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda, tosangana pane vhidhiyo rinotevera.